Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai zvakare kuchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Ndinovimba makawanokomborerwa zvikuru, masvondo adarika neshoko raMwari riri kuramba richiwedzerwa mamuri. Ndinoti rambai muchiteerera shoko raMwari kunova kudya kwemweya yenyu. Haleluya. Iko zvino yasvika nguva yekuti tinyengetere. Tisati tanyengetera, ndine ndima yandoda kuti tiwerenge iri mushoko raMwari. Inobva kuna 2 Thessalonica 3. Ndima yekutanga neyechipiri. Inotiyo, pakupedzisira, hama dzangu, mutinyengeterere kuti shoko rashe ripfuure, rikudzwe sezvazvinoitwa kwenyuwo, uye kuti tisunungurwe kuvanhu vasakarurama, vakaipa, nokuti havasi vose vanotenda. Haleluya. Toda kuti tinyengetere. Toda kunyengeterera vafundisi wedu, avo vanoshumira shoko raMwari kunzvimbo dzatiri. Vose vari kuparidza shoko raMwari munzvimbo dzatinogara, kuti shoko raMwari risvike kwamuri risina zvinorikanganisa. Haleluya. Nekuti taudzwa kunzi havasi vose vanotenda. Kuna vakaipa vanoda kutarisa kuti shoko raMwari risvike kwamuri. Saka toda kuti tinyengetere kuti shoko raMwari risvike kwamuri. Ngatinamatei. Mwari Baba, nemuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai samasimba nerudo rwenyu. Tinokutendai neshoko raIshe Jesu Kristu riri kuwanda mukati mevana venyu. Tinokutendai neshoko iri riri kugadzirisa zvakaipa zvose mukati menzvimbo dzatinogara. Tinonamata kuti Mwari Baba, shoko raMwari riri kuwana nzvimbo mukati menzvimbo dzatinogara, harisi kukanganiswa mukusvika matiri. Shoko raMwari kuna avo vanoriparidza samasimba riri kusvika risina zvinorikanganisa, uyezve isu tichirigamuchira richitikudza, richikudza nzvimbo dzedu, vanhu vachiva nechiedza mukati meshoko raMwari. Mwari Baba, tinokutendai nekuti shoko raMwari zvariri kuwanda matiri, tiri kuona ukuru hwenyu uchienda kwamatiri, uchenjeri, kucheneswa mukati mekufunga kwedu. Tinokutendai samasimba nekuti shoko renyu riri kuwanda matiri. Haleluya. Iko zvino toda kuti tinyengetere tichishandisa shoko raMwari ratawerenga irori, tichinamata nedzimwe ndimi. Ngatinyengeterei. Oh, sota kira pora mande te de kozili grada kota ligrada hila kruste. Mo sheke mazonda kozili grada kota libroga haste kote mareli. Galei zute gimori at the kata letriga boro releastes. Lo soto mori at the kata lidriga bada releasari. Galei zute gimora at the koto ila groste. Lo sondo kori at the kata ligrada. Balei zuta gimoria trimada ne consilia at the trimakita garali. Oh, jakabazonda kozili grada. Samasimba tinokutendai neshoko renyu. Tinokutendai nokwedzera kweshoko renyu mukati menzvimbo dzatinogara. Oh, sanda thide kozili grada kotagare. Nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Tinokutendai. Iko zvino muchaimbirwa, muchaverengerwa rhapsody, mozonzwa shoko raMwari, mova nesvondo yakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cherhapsody chatinopiwa namufundisi Kristo yaKilome. Musoro wenyaya unoti, vape mashoko. Hosea 14 ndima 1 kusvika 2 inoti, aiwa, imi Israeri, dzokerai kuna Jehovha Mwari wenyu, nokuti makagumburwa nezvakaipa zvenyu. Endai namashoko, mudzokere kuna Jehovha, muti kwaari, bvisai zvakaipa zvose, mugamuchire zvinhu zvakanaka. Ipapo tichakupai miromo yedu, zvive zvibayiro zvedu. Hosea akanga ari muprofita, ndiye akanyora mashoko atavhura nawo. Anoti,
endai nemashoko, musaenda nehandira, musaenda nembudzi. Mashoko ndidzo handira dzatava kufanira kupa kuna Mwari. Ndizvo zvibayiro zvinodikanwa naMwari, zvinodarika zvibayiro zvezvipfuwo. Ropa rehandira harigoni kupedza zvivi, ropa rembudzi harigoni kupedza zvivi. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna vaHebheru 9 ndima 13 kusvika 14. VaHebheru 13 ndima 15 inoti, naizvozvo ngatirambe tichibayira Mwari naye chibayiro chokumurumbidza, ndicho chibereko chemiromo inopupura zita rake. Ndima iyi inotaura pamusoro pezvibereko zvemiromo. Zvibereko izvi mashoko. Tinofanira kutenda Mwari nemashoko edu. Mundima iyi mune shoko rinoti kupupura. Shoko iri rinoturikirwa kubva kushoko rechiGiriki. Shoko rechiGiriki iri nderinoti homologio, rinoreva kupupurira. Unenge uri kutsigira zvakataurwa naMwari. Vanhu vaviri vanofanira kutanga vawirirana, zvisizvo havagoni kufambidzana. Izvi ndizvo zvatinoratidzwa muna Amosi 3 ndima 3. Saka Mwari vanoda kuti tiwirirane navo. Kudaiwo ungapupura kuti Jesu Kristu ndiwo Ishe wazvose, unenge uri kupupurira zita ravo. Izvi ndizvo zvakaitwawo naPetro. Tinoverenga mashoko ake muna Mabasa 10 ndima 36. Kuda ungataura uchiti, Ishe muri mutsvene, makarurama, ndimi muridzi wezvinhu zvose. Unenge uri kupupurira zita ravo. Unogona kutaura zvekare uchiti, muri mukuru kuzvinhu zvose, maoko enyu ndiwo akasika zvinhu zvose. Zvekare unenge uri kupupurira zita ravo. Unofanira kupa zvipiriso zvekurumbidza zita ravo. Izvozvo ndizvo zvinodiwa. Saka unogona kutaura uchiti, ndinokutendai nokuda kwezvamakandiitira, makandibatsira chose, makandikundisa, ndingadero ndisina kupa buda, asi makandiropafadza muzvinhu zvose. Unenge uri kupupura kuti Mwari ndivo vakakubatsira, unenge uri kuvatenda, unenge uri kupupurira zita ravo. Nenzira iyi unenge uri kuvarumbidza. Saka chitanga iko zvino, ipa Ishe zvipiriso zvemiromo yako, pupurira zita ravo. Haleluya. Namatai mumashure mangu uchiti, Baba wokudenga vandinoda, ndinokutendai. Makaita kuti upenyu hwangu huyevedze. Makandiropafadza muzvinhu zvose. Makandiita munhu mukuru. Makatendeka nguva dzose. Ndinokutendai. Makandipa mweya mutsvene. Mweya mutsvene ava vanogara mukati mangu. Saka hazvichagoni kuti ndikurirwe. Ndichagara ndichikunda. Zita renyu ngariropafadzwe nokusingaperi. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti, Muparidzi 8 ndima 4 navaHebheru 13 ndima 5 kusvika 6. Tatenda. Mwari wedu makatendeka, rudo rwenyu runoshamisa, munoda munhu wese kunyangwe shidi, munotichengeta nguva dzose. Mambo wemadzimambo, Ishe wemadzishe, hakuna mumwe wakaita semi, pasi rose nokudenga, makatipa upenyu nasi tave vakundi nokuda kwerudo rwenyu. Ishe hakuna mumwe wakaita semi. Ishe muri mambo wemadzimambo,
akaita semi pasi rose nokudenga muri mambo wemadzimambo muri ishe wemadzishe hakuna mumwe wakaita semi pasi rose nokudenga muri mambo wemadzimambo muri ishe wemadzishe hakuna mumwe wakaita semi pasi rose nokudenga muri mambo wemadzimambo muri ishe wemadzishe hakuna mumwe wakaita semi pasi rose nokudenga muri mambo wemadzimambo muri ishe wemadzishe hakuna mumwe wakaita semi pasi rose nokudenga muri mambo wemadzimambo muri ishe wemadzishe hakuna mumwe wakaita semi pasi rose nokudenga muri mambo wemadzimambo muri ishe wemadzishe hakuna mumwe wakaita semi pasi rose nokudenga. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona kushingamidza zvekare kumunamato wedu kuchechi yedu yepamhepo. Ndinoziva kuti iri kuropafadzai, iri kubatsirai, iri kupai mukana wekudzidza shoko raMwari, iri kupai mukana wekuropafadzwa naMwari. Ndinoziva kuti nyangwe muchipinda munamato iwoyu saizvozvi vazhinji venyu muri kutowana zvishamiso mukati muupenyu hwenyu. Ndokushanda kunoita shoko raMwari. Shoko raMwari harinzi riri kure, vari kutaura vacho vari kure kana vari kushumira vacho vari kure. Aiwa, unogona kungogamuchira chishamiso chaunoda. Rutendo rwako ndo rwakakosha. Rangarirai zvakambotaurwa naJairus. Bhaibheri rinotitaurira pamusoro pe murume akataurira Jesu akati, Jesu, hamufaniri zvenyu kuuya kumba kwangu. Anga ari mukuru wechiRoma. Zvikanzi hamufaniri henyu kuuya kumba kwangu kuzonyengeterera kana kuzoporesa mwana wangu kana muranda wangu. Ingotaurai shoko muri kwamuri ikoko. Ndinoziva kuti muranda wangu anopora. Saka Jesu ndokubva votaura ipapo, vakataura shoko raMwari, vakataura mashoko akanaka pamusoro pemurume uyu vachiti, handisati ndakamboona rutendo rwakakura rwakadai nyange muIsraeri yose. Nokuti wakaziva kuti shoko raMwari harinzi rataurwa nomunhu ari kure. Aiwa, shoko raMwari ishoko raMwari, rinosvika, rinoshanda ikoko. Ndo zvarinoitawo nyange patinenge tiri kunamata saizvozvi. Haleluya. Ndoda kupa kutenda kukuru kumutungamiriri wedu, muprofita wedu
bvudzi Kristu yakilome vanotipa mukana iwoyu wokuti tibatane pamwe chete tichinamata, tichikudza Mwari, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Haleluya. Ndoda kuti tienderere mberi pazuva ranhasi tichitaura pamusoro pekuti unofanira kuva munhu anopa rutendo, anotenda Mwari, anotaura mashoko okutenda Mwari, anokudza Mwari. Usangova munhu anogamuchira chinyararire ongopfuura noupenyu akadaro. Iva munhu anoti kana apiwa chinhu unochigamuchira, unochifarira, unotenda pamusoro pacho. Sei tichitaura kudaro? Inyaya yekuti tiri kutaura pamusoro pemupiro wenhendo. Takati gadzirai mupiro wenyu wenhendo. Tiri kupa mupiro wenhendo mumachechi edu ese, muChrist Embassy kwese. Tiri kupa mipiro yedu yokutenda Mwari nokuda kwokuti vatisvitsa pakati pegore. Tafamba mwedzi mitanhatu, taona zvinhu zvakawanda mumwedzi iyoyi, tatova neuchapupu hukuru, tine zvinhu zvakawanda zvatakasangana nazvo. Ndakakuverengerai kubva muna Luka 17. Luka 17 takaverenga ipapo kubva pandima ye12. Regai ndikuverengerei zvekare kuda makaposana nesu patakanga tichitaura nyaya iyi musvondo rapfuura. Pandima ye12 yaRuka ye14 kwai zvino achipinda, ndiJesu ari kutaurwa, zvino achipinda muno mumwe musha akasangana navarume vane 10 vaiva namaperembudzi vamire kure. Vakadanidzira vachiti, Jesu tenzi, tinzwirei ngoni. Zvino wakati achivaona akati kwavari, endai mundozviratidza kuvaprista. Vakati vachienda vakapora. Zvino mumwe wavo wakati achiona kuti ndaporeswa akadzoka achikudza Mwari nenzwi guru, akawira pasi nechiso patsoka dzake akamuvonga. Zvino iye wakanga ari muSamaria. Ipapo Jesu akapindura akati, havana kuporeswa vane 10 here? Vapfumbamwe varipiko? Hapana wakawanikwa wadzokera kuzokudza Mwari asi uyu mutorwa here? Ipapo akati kwaari kureva kumuSamaria uya zvikanzi, simuka uende, kutenda kwako kwakuponesa. Haleluya. Takataura nyaya iyoyi tikati unofanira kutenda Mwari. Kutenda Mwari pamusoro pezvavanenge vakuitira kunoita kuti vakuwedzere zvimwe pamusoro pezvavanga vatokupa zvauri kutenda Mwari pamusoro pazvo. Haleluya. Tikati uyu vane maperembudzi ava vakaporeswa havo, asi uyu wakazodzoka, uyu wakazowana zvimwe zvinodarika kungoporeswa. Kana anga ane mitezo yanga yakabviswa paari nokuda kwamaperembudzi iwayo, mitezo iyoyo yakadzoswa paari, ndo chishamiso chaakaita. Saka haana kungoporeswa maperembudzi, asi wakazobvapo munhu akakwana, ane zvigumwe zvake zvakakwana, maoko ake akakwana, zvese nhengo dzese dzemuviri wake dzanga dzakwana, dzavapo. Saka kutenda Mwari, kuvapa kugamuchira nokufarira zvinhu zvavanenge vakuitira kunoita kuti vakuwedzere zvimwe zvinhu pamusoro. Kazhinji kacho zvavanokuwedzera zvacho ndo zvaunga uchitsvaka, nokuti vamwe vanochema kuda wapinda mugore achiti ndinoda basa. Apinda mugore achiti ndinoda basa, gore rino ndoda kuti Mwari mundipewo basa, ndoda kana kuti ndoda kuti business rangu ritange, asi kuda ngatimbotaura nezvebasa. Wapinda mugore saizvozvi kuda mwedzi mitanhatu yopfuura basa riya harisati ramuka. Asi kunyange hazvo basa risina kumuka, kuda pane zvimwe zvawakapiwa naMwari. Zvino vamwe mhosvo ravanoita ndeyokuti havatendi Mwari nokuda kwezviya zvavanga wawana, kuda wakangoporeswa chigunwe, kuda wakangoporeswa musoro wairwadza, kuda wakangowana mari, kuda madhora 10 chete ndo akangowana. Haana kutenda Mwari pamusoro pazvo, wakangomirira basa riya. Unoda kuti kana ndazowana basa riya ndo panichatenda Mwari. Aiwa, wakutoreswa, ndosaka basa iri risiri kuuya. Zvaunoda zvacho zvinotozopiwa kana uchinge wataridza kuti unogona kutenda Mwari nezvaunenge wawana. Saka zvaunenge wawana izvozvo tenda Mwari pamusoro pazvo, ndokuti zvaunga uchitsvaka zviuye. Haleluya. Chimwe chinhu zvakare pamusoro pokutenda Mwari chandoda kuti munzwisise ndechokuti Mwari vanokupa zvavanazvo ivo,
asi vanotarisira kuti iwe uvapewo zvaunazvo, nokuti vamwe vanovhunza kuti saka zvinondotenda nei? Mwari vacho ndovatenda nei? Unovatenda nezvinhu zvaunazvo. Pane zvinhu zviviri zvaunazvo zvaunogona kushandisa kutenda Mwari. Chokutanga, mashoko. Tenda Mwari namashoko ako. Taura mashoko okutenda Mwari. Iti Mwari ndinokutendai nokuti makandipa $10 musi uya. Iti Mwari ndinokutendai nokuti paya pandakavata panhoo ndichirwara makandiporesa. Iti Mwari ndinokutendai nokuti makandikundisa kuchikoro. Iti Mwari ndinokutendai nokuti bizinesi rangu rakamuka. Iti Mwari ndinokutendai nokuda kwebasa ramakandipa. Tenda Mwari, taura, usangofunga kuti Mwari vanongoona kutenda kwako mumwoyo. Aiwa, vanoda kukunzwa uchitaura, vanoda kuti utaure. Ndo chokutanga chaunacho. Chechipiri chaunacho chaunofanira kutenda Mwari nacho, zvinhu zvaunazvo. Ingava mari, ingava pfuma, zvinhu zvaunazvo zvishandise kutenda Mwari. Haleluya. Kuna vamwe vanonzwa kunetsekana kana tichitaura pamusoro pokupa Mwari mari. Handizivi kuti kana ukasada kupa Mwari mari unoda kuvapa chii, nokuti mari ndio yaunayo. Saka kana une chaungavapa, chii chimwe chaungavapa? Unofana kuvapa zvaunazvo. Ivo vanokupa zvavanazvo, ivo unofana kuvapa zvaunazvo. Moses wakavhunzwa, tikaverenga muna Exodo yechina ndima yechipiri, Moses wakavhunzwa paakanga ari kutumwa kunosunungura vana vaIsraeri. Wakavhunzwa zvikanzi, une chii chaunacho? Zvikanzi, ndinongori nomudonzvo iwoyo, ndine tsvimbo iyoyi. Zvikanzi, zvakanaka, tsvimbo iyoyo ngatiishandise. Mwari vanoshandisa zvaunazvo. Chaunacho ichocho chishandise kutenda Mwari nacho. Haleluya. Mari iyoyo itore, ndosaka wakatoipiwa. Kuna vamwe vanofunga kuti mari yandinayo iyi ndakaipiwa kuti ndiidye navana vangu. Handizvo zvinotaura shoko raMwari. Shoko raMwari rinotidzidzisa kuti tinopiwa zvinhu izvi kuti tizvishandise, tizvipe kuna Mwari. Nokuti ndo kwanzi pane pfuma yako ndo pano moyo wako, pane mari yako ndo pano moyo wako. Saka kana ukasagona kupa Mwari zvinhu zviri pamoyo wako, haungati ndinoda Mwari, nokuti rudo rwuri mumwoyo mako. Haleluya. Ruri mumwoyo mako. Mukaverenga muna Matiyo 12:34 inotitaurira kuti kwanzi muromo unotaura zvinobuda mumwoyo, zvinhu zvinotangira mumwoyo mako. Saka zviri mumwoyo mako zvinova izvo pfuma yako iyoyo, ukaipa kuna Mwari, ndio kutaridza kuti wavada pachokwadi, nokuti munhu waunokoshesa, waunoda, unomupa zvinhu zvaunokoshesa. Ukaona uchipa munhu chinhu chausingakoshesi, zvinotoreva kuti munhu iyeye haumukoshesi. Haleluya. Uye ndowanzoudza vanhu ndichiti nyangwe pakupa ipapapo, usangopa chero. Mwana wako haugoni kumupa $1, asi Mwari ndo waunongoda kupa $1. Zvinoshanda here izvozvo? Hazvishandi. Mwana wako haugoni kumupa 10 cents, asi Mwari ndo waunoti ndinovapa 10 cents. Hazvina zvazvinoreva. Saka patiri kutenda Mwari, uye takati tiri kutenda Mwari pamusoro pemwedzi 6 yatapfuura, takati tiri kutenda Mwari zvekare musvondo rino. Patiri kutenda Mwari saizvozvi, vapewo zvakanaka. Haleluya. Usakoshesa mwana wako kana mubereki wako kudarika kukosha kwaunoita Mwari. Mwari ndo anokuchengeta. Mubereki wako haasi anokuchengeta zvingaitwa naMwari. Mwari ndo anokupa mhepo yokufema, ndo anokuraramisa, ndo anokuchengeta. Mubereki wako asipo, Mwari varipo. Mwana wako asipo, Mwari varipo. Saka zvione kuti warumbidza Mwari nezvinhu zvakakosha, nezvinhu zvikuru. Regai tiendere mberi musvondo rinouya, regai ndinamate. Baba, ndinokunamatai, ndonyengetera mumwe nomumwe wasangana neni pamunamato uno, ndomuropafadza nezita raJesu Kristu. Amen. Zvakanaka, ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti
Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi. Mumweya mangu ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Mufudzi Kristu vakatizivisa kuti mwedzi wachikunguru mwedzi wekuseka, mwedzi watichasangana nezvishamiso zvakawanda muupenyu hwedu. Hanzi maropafadzo achakaruka auya patiri, mikana ichakaruka yangovhurika. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Kune vasina kukwanisa kupa mpiro yenhendo, makasununguka kuipa musvondo rinotevera. Tiri kutenda Mwari pamusoro pemwedzi mitanhatu yapfuura mugore rino. Tiri kunamatawo pamusoro pemwedzi mitanhatu yasara. Tiri kutarisira kuita mabasa makuru pamwedzi iyi. Ndiko kusaka ndiri kupa mpiro iyi. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc-rhapsodofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kuti bata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota chikutumirei zvimwe zvidzidzo. Kana kuti titumirei SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro